ZANPF, kana tisema ito ZANPF, atisi kuchema, but we are celebrating the life that he lived. We are celebrating zvavakati itira, vachiri mutungamiri wenyika weZimbabwe, maprojects, zvakawanda wakawanda wakapinda mabasa, vamwe vazhinji, because those are the stances we are talking because of this man. And tinotenda needucation yavakatipa muno munyika yeZimbabwe. Because kana usina education, we are nothing on this earth. So we thank President, former President Robert Mugabe, nezvavakatiitira zveeducation. Tobva ipapo, toenda pazvinhu chaizvo. Kunyange zvazvo vaiti, vakati zvinhu ngazvidzike nhasi, zvinhu zvaidzika. But at the end of the day, mangwana kumakuseni, waizoona nekusabhoteja kwevanhu, waizoona zvinhu zvisisimo mashoko. Nekuda kwesabhoteja yaitwa nevanhu. So kwandiri tinoti, Comrade Robert Mugabe, nefamily yekwaMugabe, nefamily yekwaMurufu, and His Excellency, President Emerson Ndambudzo Munangagwa, I'm sorry for this grace, for this great loss yatawana munyika yedu yeZimbabwe. I say thank you to all Zimbabweans vauya kuti tibatane pamwe chete kupemberera upenyu hwemukuru wedu vaMugabe.